kati batike zvechopu chopu. Hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Iko zvinezvi pari kupisa, pari hote. Pada kutogara vanhu vamene makatogadzirira chaizvo because iko zvezvimwe munhu achakandwa, unonzi kukandwa gedhazi, kuvharwa chaiko chaiko. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kuona kuti kana unonzi kukandwa dzi ndo iri kuitika iko zvinezvi. I don't know kuti chigananda chipi chauya nesame initiative iyi kana kuti zvafamba sei. Tikutadza kuzvinzwisisa, tiri kuvhiringidzika. Nyaya iri panapa ndiri kuona pari kunzi Mutare Harare pane ndege iri kunzi yakuenda kwakuenda ndege ikoko from Harare to Mutare, ende mari yacho iri kudiwa one way kuenda kwaMutare kubva paHarare it's $85 ende kubva kuenda nekudzoka inobva yazonzi 150. Mutare to Vic Falls $179 kuenda nekudzoka iri kubva yanzi 310. But atisi kufara semaZimbabweans. In fact, maZimbabweans vazhinji havasi kufara. Why? Because umwe aritobuda passport achitaura kuti very expensive compared to Johannesburg, which Cape Town Johannesburg, which is 1,270 kilometers and it goes for $60. But why zvenyu zviri kudhura? Ko petrol mukuitenga kupi? It's something chekuti zvinogona zvada kuti zvidaira kana nozvipindura in time, but petrol yekutengwa kupi yekuti chinhu chisvike pakudhura kudai so. But this extent, those are to vhiringidzika and hatisi kuringina. And you know what, Permanent Secretary of Information Nick Mangwana pakabvunzwa that question kuti why zviri kudhura ingawani kubva Cape Town to Joburg zvakachipa zvikanzi aiwa iwo chenda unokwira kuJoburg to Cape Town iyo ubva ungopedza wakadaro usati kubvunza. You know it's something yekuti vatorafuta rumocho. I don't know. Wakatopa maybe wakatoudzwa nemachef kuti unongodza munhu kuti musoro wambuya wako. And tikana kutarisa pamakilometers for sure kubva muHarare kuenda kwaMutare hapana makilometers anotomboshamisira, pane 263 kilometers ndo iri kutodedzerwa mazimari ekuwanda iwo $85. Pane makilometers akawanda ayo e1270 kilometers patota $60. Saka amene kuti inopinda kangani distance times 4 and something, which is times 4 and a half to times 5 which is one distance yo kuti uende kudai unoneta nekufamba, but pari ngonzi 60 distance yacho. Saka peta distance yo I don't know why zvichidhura. Ndakambobvunza kuti kukose zvinhu zvese zvichingodhura Zimbabwe. Umwe akatanga kundiudza kuti aiwa zvinhu zvese zvinodhura because nyika ine masanctions. I was like imi mutaura nyika ine masanctions here kana mutaura kuti vanhu vari kuzoita zvinhu izvi vasi ema-private sector ndo vanenge vane masanctions pachavo. For example, ndakambobvunza futi same issue yemapassport kuti kose mapassport achidhura. Ndakatanga kumbozwa nyaya dzekuti masanctions akazodai so gare dhura zoti aiwa iwe chinhu ichi chakapindwa navanhu vakaita sana Tagwire ndo vatotengesa mapassport vachitengesera nyika yeZimbabwe. Obvunzisika zvine masanctions mukati iye ndiye pachake as a businessman akanzi ndani masanctions. Saka kuti nyika inofanira kungozvitira zvinhu zvayo yakazvimirira. Inenge nyika inenge isina chinhu chinonzi sanction. Kutoti iye manje anopinda obva mo-expecta kuti chii chimwe chichada kuningina maoisa munhu ane masanction pachinhu munozongotanga kungoblamwa imimi kunzi aiwa nyika ine masanction zvakaoma kudaro. And the other thing, pane zvizhinji zviripo paMutare zvikunyangwirwa because iko zvino ndiri kunzwa futi zvoni the National Railway of Zimbabwe NRZ has launched a new rail leisure train service on the Harare Mutare route. A one-way ticket costs $60. Kungoenda chete i$60 mari. Netrain yekuti train unotorara uri muroad ukazosvika mangwana chidistance chacho like what they have been doing kubva kudhara yakunozosumuka kana kuva 9 if I'm not mistaken kana sandakanganwa yakunozosumuka kuma 9 ikoko yoenda zvayo ichifamba lola toti unotorwa nehopo urimo wozosvika mangwana. Iyoyo mari yacho ndo iri kungonzi i$60 chete. Saka ndege kundege i$85 kuenda chete mutrain i$60. Amene kuti itapipi. I understand kuti these guys vanenge kutarisa vanhu people like Scott Sapkanya, right? One of the richest guys in Zimbabwe. Iko zvinezvi uya mukuru weScotland. Madhira ake sari kuita izvesoka. Zviri kubva nekupi? Backbone re income rake, backbone re mari yaanoti uku ndo kunobva pfuma yake. Pfuma yake yese iri kubva nepaMutare. PaMutare papi? Endai munotarisa iye inonzi Penalonga mine ndoko anotowana mari ikoko ndoko anowana gold rese. And Zimbabwe is number 1 in terms of gold. Hakuna anomukunda zvegold izvi. Hakutorina anomukunda zvegold. He is number 1. Saka zvari number 1 maybe vafunga kuti maybe everyone is like him. Because honestly speaking maybe iye pachake is sick and tired kuti adaenda kwaMutare driver mota yake madzimota ake achiendeko. Saka angoti ene team rake vangopinda mundege vogarwa pa-airport ikoko vakutorowa zvinhu zvavo ka-soft life. But for other Zimbabweans manje unoafford unochita deal rechi kubva muHarare kwaMutare wokwira $85 unongochimboita nezvechi civil servant urota utoikwira uikwiri
wozokwada kungoenda nekudzoka secivil servant kasalari kacho katopera unotosvika ukatozosara usina mari yerent kana utotobhajeta gore rese kuti uzokwira ndege kuenda pamutare nekudzoka unenge uchiti uri kuita chii ipapo. Saka ndomamwe maissues aripo paground, but ndozviziva zvangu kuti vanhu patinotaura nyaya dzika munhu tanga umboti iwe kupenga iwo mombokula down makadaro mozoti papaya manje because panofanira kuti pataurwa nyaya mofanira kusumuka mese motaura kuti ngazvimiswe izvozvo yakawandisa mari iyo ka1 but munoramba makanyarara pamunozouya makubatwa 1 zvabva zvatopasiswa ndo zvakutoitika makutanga kuchema yowe takuwara muchishandurwa muchibikwa ende munoibva vanokukangai varuma wacho. So I don't know why zvinhu zvakangodaro guys. I don't even know. I'm disappointed nevanhu ivava. Ndiri kutoshayawo kuti toita vekutangira papi kuti vanhikirikini. Train 60 chitima kungo akumanaka chinhu chaichaka chinotobhowa uchitofamba nacho guju mbijana achina kwachinoenda because it's not bullet train uronzi luxury pachiko ine mbedha iri mune yakambonyaodii ngavasende kana mufananidzo ngavaende kana pamanational degree navaya panana ZBC vochibudisa kuti right unenge wakarara zimbedha rakadai so une zigadzi rako kana kuti chichi amen whatever so that pamwe vanonzwisa kuti pamari yacho pane chikafu here futi chii zviri kunyatsofamba sei pama60 amukutaura acho iwayo. Maybe vanhu vanova better understanding vaziva kuti why yazocosta kusvika ipapo because unganzi ndege 85 chitima 60 imi naimi kwanyanyodiko pamutare padhuze apo kuti iwo ukatoenda it's 4 hours drive watosvika zvisina kana pressure nemazibhazi aya kana kuti chinji andimazviona manje but nyaya idzi dzinonetsa to be very honest with you guys. Nyaya idzi dzinotemesa musoro ndikada kutotanga kudziswerera panapa ameno munopedzera mese matotsamwa kana kuti masvika mune imwe mudhu munokwanisa kundiudzawo kuti muri kuonawo sei pachenyu zvenyu ini ndozotaura ndozodzoka ndakukuudzai mamwe maonero andinenge ndaita panyaya iyoyi. So ndisati ndadisappear before I waste much of your time ndoda kungozivisa vanhu vese kuti kana uchingori muSouth Africa uchida register company wavhurwa FNB business account ndauya nasawira mukuru we education research company 1 iri kupedza masports izvi zvinhu zvakuda kungoitirwa nemacompany zvikuda kuitirwa nemunhu kuti ndogonawo uchakuwara benhu zvako asi batai macompany aya ana education research anokwanisa kuregistera company okuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko haumbonide kuenda kwaari tora nhamba rova screenshot okuitira zvinhu zvako zvototanga kutokufambira. Usasaswera uchivhairirwa nomumwe munhu kuti hauna bank account mukore uno muSouth Africa muno aiwa inyaya dzekare dziya unless kana wakatopusawo zvako as long as une passport iyoyo yawakapindisa pabhodha iyoyo yaunonotenga nayo zvinhu mupepu iyoyo yekuti ukada unotenga kana foni kana chii unonzi uya nayo ukada uenda kugame uchida unotenga zvinhu unonzi uya nayo iyoyo iri yega ndo ichega inongodiwa kuti uvhurirwe FNB business account woregisterwa company zvinhu zvakutokufambira. Varungu mazuva ano havachatambidza vanhu mari cash mumaoko bhozi vakusvika kurobwa havachaende kubhengi unotora mamari but mari idzi dzakungoitwa zvetransaction. Saka gara wagadzirisa zvinhu zvako kuitira kuti zvikufambire nemukomana anonzi Owen weeducation research mbate nhamba ndakuisirai pascreen ipapapa mogara maitirwa zvinhu zvacho.